Mwari, toda kukutendai zvikuru nekuti unganira nekuti joina muprogramu yedu yehochekoche pane zvatinodya nehutano. Inguva yakanaka chaizvo yatinenge tiinayo yekuti tigotaura tunhu tunotinetsa muhutano hwedu tirimo mudzimba, asi tiinazvo zvinogona kutibatsiridza pakuti hutano hwedu hunge huri mukudya kwatinoita kana kuti muchikafu medu mazuva ose kuti tirambe takagwinya. Pachimanyika tiri kuti ngatiite kuti chikafu chatinodya ichi chinge chiri mushonga, uye mushonga uwanike muchikafu chatinenge tichidya. Ndo zvatinotarisira kuti tinenge tichiita, nokuti Mwari akatotisika akatiisa imo muzigadheni riya rinotaurwa reEden kuti tigoziva kuti zvaakasika izvi mishonga inobatsiridza muviri wedu. Murambe muchingolaika peji yedu zvamuri kuita izvi, tiri kuzvifarira uye ndiri kudzidza zvikuru kubva kune makomenzi amuri kuita. Vamwe mibvunzo yamuri kubvunza iri kuita kuti ndinyatsonotsvagurudza zvepasi chigare kuti tigozvisanganisa vanhu vagoziva. Masvondo akapfuura ndaye ndichitaura nenyaya yemadzimai, handina kupedza. Ndorimemba ndakapedzisira ndichitaura nyaya yekuti chero mumengo chaiwo unobatsiridza vanasikana kuti varege kurwadziwa nenguva yavo iya kana ichinge yasvika inonetsa madzimai mazhinji. Tikazotizve chinozoita kuti madzimai anyanyorwara kuzoenda kunana masisi nemafibroids, zvinozoita kuti vanhu vaende kumaoperation. Hatinodya zvikuru zvemuzvibereko. Vamwe wozonzwa wotaura nyaya yegomarara kana kuti kenza dzemuchibereko. Inyaya yekuti mahormones edu anenge akanganisika. Endi chinokanganisa mahormones kazhinji kacho, yes, kune stress dzinotaurwa dzeyapfungwa idzi dzinenge dzakawanda maproblems asingaperi, asi chikuru kana ini ndichitaura samai Kwari ndogara ndichiti saherbalist, zvikafu zvatiri kudya zviri kukonzeresa zvinhu zvakawanda, urwere ihwohwo hwatiri kutiraya kudzivirira. Saka takataura nezvemimengo, ndikakuratidzai mamwe mashizha akawanda. Nhasi uno ndangoti bate mbijana ichi chiri panapa ichi, mowa, vamwe vanoti bonongwa. Ameno kana ndanyatsotaura zvakanaka munondiziva zvesamanyika, ndiri kungoedza kubatanidzira. Mushonga unoshamisira iwoyu. Pokutanga unodyiwa iwo semurivo. Mai vangu vanotoubika zvokuti vakaisa dovi apa tese tinonanzvirira. Ende hazvina mhosva kuti mashizha acho atembera here kana kuti haana kutembera. Vamwe vanoti hanzi anonaka ndianenge achiri madiki. Saka unotobikwa semurivo. Ndochokutanga. Mukudya kwako murivo iyoyu unenge wararama, watodzivirira nekugadzirisa kuti mahormones arambe achibhalanza. Endi isora mufunge, dai kuri kuti maizoona zvarakaita pamba pano nekuti mvura yatanga kunaya, rizere pasi iko garden uko zvakazara. Nei richiita saizvozvo? Nokuti rinobatsiridza kuvanhu, munhu wese anofanirwa kuriwana sechikafu. Chepiri, ndatora maruva kubva mandiri mugarden mangu. Iri ruva iri, vane vasikana vakandibvunza svondo rapera zvikanzi naye mai Kwari, zvamanga muchiti kune tii dzinomwiwa itii dzipi? Ndinotarisira kuti muri kunyatsoona huvara hweruva rangu randiinaro apa. Ndokupai zita, ndigeranium uyu, anonzi geranium. Kungotora iye geranium iyeyu, shizha rimwe chete rinogadzira kapi imwe chete yetii. Ende hatidi kukanganwa kuti patinenge tagadzira tii tichada kutsvaga kalemoni. Malemoni angu achiri madiki, kalemoni kekuzosvinira kuti tii yedu ive alkaline. Saka unoita sei kugadzira tii? Unotswanya-tswanya, wotora mvura yako wodira. Kana ichidziya, zvinonzi nechirungu, you pour hot water over the leaf that you have crushed. Saka kutora mvura inopisa iri kubhoila, modira mukapu inenge ine shizha riya ratswanywa-tswanya. Tapedza saizvozvo tosvinira lemoni yedu, tostraina. Kune vamwe vanotya kuzodya zvakadero, tostraina, then tomwa mvura yacho. Unenge uchizviita nokuti uri kurwadziwa neperiod pain. Yes, ndo chekutanga. Chepiri, ndakambokuudzai nemushonga unonzi graviola. Chinhu ichi chinofanirwa kushandiswa pamwe chete nemushonga iyoyo kune vanhu, madzimai aya anenge aine mafibroids nemasisi. Saka vane mimwe mibvunzo yakawanda, ndinovimba muchanyatsotitsvaga nekunyora ipo paFacebook. Tinokudavirai tichinyatsokupai maanza akanyatsozara. Ike zvino ndoda kukutendai zvikuru nekuteerera kwenyu. Muve neutano hwakanaka uye muve nekudya kunoraramisa, kunoita kuti upenyu hunyatsofaya. Musakanganwa kulaika peji yedu. Tinotenda.